Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. But pane video ndinoda kutanga ndakuisirai. Video iyi riri kutenderera mumastreets esocial media. Nyaya idzi handigoni kudziwedzeredza kana kudzitapudza, ndinofamba nadzo sezvadziri sekuziva kwamunozviita vadikani. Ndationei this video. Tonosangana kuZimbabwe. Inzwaika. Ndikakurudzira nyika yese munhu wese ane drone simudza drone. Isusu madrone edu anenge achiflya very high. Tinenge takalinka macoordinates tedu chiflya very very high. Initiate and link headset. Copy device. Falcon, Romeo, Foxtrot. Initiate sequence. Aztec Falcon 8 flight. Copy. 50 units. Link Starlink communication system. Device ready. Initiate contact. 50 drones. Network system already set. Initiate distance recording. Zone range Harare Central. Command systems. Vocal recognition. Alpha, Romeo, Delta, Foxtrot, November, Sierra. Initiate distress call. Activities. Running, violence. Facial recognition features. Facial recognition features. Assignments. Copy. Copy that. Copy. Initiate. Initiate helmet. Assign 2500 drone. November. Alpha. Foxtrot. Delta. Sierra. Copy. Channel command protocol. Link Starlink. Initiate code Delta. Protection units 50. Surveillance units 2500. Facial recognition system. Initiate. Assignment feature facial adaptation. Link command protocol. Initiate. Repeat. Latitude -17.82162.880. Initiate. Longitude 31.04922590. Initiate. Initiate vocal processing. Initiate code Foxtrot. Coordination. Latitude, longitude, coordinates locked in. Tatopedza so. Zvimwe zvinhu vanhu vanotitanga kuti tikwire ndege so. Tifambe nzira yese kuenda kuAfrica kunosolve problem. You see. Oh yes, initiate helmet. Command glasses. You see. Isusu basa redu. Mabasa akasiyana siyana so. Uona kamera inokutora iri kuchitungwiza. Iwe unotonuko. Zvese tichitozviona mumaglazo. Ndakagara zvangu kwandakagara. Isusu tinouya ka1 atidzoke. Our final test. This is our final test to make sure everything is working well. Everything should be working. Tidikuzoita maproblem tasvika GPS zedu dziri kufamba zvakanaka. Everything is in place. All our coordinates are all set.
ya zvinhu zvinorema izvi tiri kutofamba so tiri kutosvika. Next update iaudio iri kuziviswa mapurisa emunyika yedu yeZimbabwe. Tinokumbira kuti zvinofuka comment section after wapedza kunzwa audio yachona zvazvanga zvichitaurwa zvichiitwa pamusoro peaudio iyoyo. Inisa hatirari ndiri pakufamba nenyaya dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva, nyaya dzisina maside effect mukati, dzisina kutapudzwa kana kuwedzeredzwa. Walaika this video here, washare this video here kuhama neshamwari. Inisa hatirari ndafunga kukutizai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Kana banga muhomwe hauna kana chi topedzerana kumalocation ikoko ndokatinopedzerana. Ingotry kuti tizive kuti ningarova munhu. Ani muona ningarova munhu taziziva kuti pane mupurisa arova munhu. Don't worry. Imi mapurisa hamuna mbowanda kufura vanhu kai. Muri wangani? Muri wangani mapurisa ini? Saka let it be clear kuti mapurisa kamusashandiswe because asi uzopera zvakanaka kumalocation. Ani manzwa. Asi uzombofa zvakapera kumalocation. Hamuna mapurisa anogona kukavha nyika yese ini. Hamuna mapurisa anokavha nyika yese chini chakachaya kwese. Pese paunofunga kuti bade munhu chinenge chakatochaya. Ani muona? So musambofa makashandiswa. Izvozvo tizvitaure izvozvo. So kubva manesi, maticha tinoziva kuti mamusiri kuhora muchingobatwa rafu. Ani mozoona kana dzatime dzema-election mune muchityisidzirwa futi. Ani muona upenyu hwamuri kurarama. Even iwo mapurisa iwayo zviri zvinotonyadzisa kuti mupurisa wedu isusu anenge ane hembe yakachenuka, uniform yakachenuka kudai kumusana kweso. Ani mozoona bhutsi inoita tange yakuda kuningirikina ichapinza ivhu pasi pebhutsu apa. But chaanenge anacho chinyowani chete chakachimboma chakati ndo chaanenge anacho chinyowani. Apo pay hausi kuhora futi. Uri kupiwa peanuts. Ochiruva vanhu vari kurwira iwewe kuti iwewe uraramewo. Unoziva here kuti zvaitinakira chaizvo kuti tionewo kuti macivil servants ahorawo 1,500 US yekutakura kumba. Because anozoti kana akahora anonzwisisa kuti ahora. Kwete kuramba muchibatwa kumeso mari ichidyiwa nezvigananda imakatarisa then modecide kutora side ramunangagwa. Imi muri mapurisa imi motora side ramunangagwa nepeanuts dzamuri kunikina. Muri kuona here kuti kubva patataura apa nawo itaitaura apa atabvondora chinichi akabva atanga kuda kugadzisa zvimwe zvinhu akuda kuti imimi mapurisa maakupiwa sadza kukembi. Saka imi mapurisa imimi munotora side ramunangagwa nenyaya yekuti mapiwa sadza. Sadza raunodya kukembi ikoko mukadzi wako anoridya. Sadza raunodya kukembi ikoko vana vako vanoridya. Isu turi kuti mupiwe mari dzinotenga.